kurene pedgo yominda ya zara nemisumbu ya iva yese mubanije ne pachibukutu tenziwe kupupura komu tinzwe stochimera vatumirevo vabati chiripoje nguwa vatumirema mwanani jene pa masikati vatumire pa maneru kwese vacheki tenziwe kupupura komu tinzwe stochemera vatumirewo vabati chiripoje nguwa imwi Maria tumira ungani zange simba ndijo basairo raperamu chafara kumusha tenziwe kupupura komu tinzwe stochemera watumirewo vabati chiripoje nguwa Kiwa yekudambato moyo unovawa tauya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda tovuya kuchishangu chedu orapawa kaneta sakana kakuwayo mukuna mata tina komborera orapawa kaneta sakana kakuwayo nguwaye kuna mata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa wana wachichema chese tinojisa pamakumbo ake orapawa kaneta sakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta sakanaka kuwayo nguwaye kuna mata apo wano yefa toisa kuna tenzi anobatira nemoyo wekunzira ofisa chineto orapawa kaneta sakanaka kuwayo mukuna mata tinakomborerwa orapawa kaneta sakanaka kuwayo panguwaye mnamato tinofusimira chikomborero chese tinoziwana mukusimbira
wayo mukunamata tinokomborerwa orapawa taleta zvakanaka kuwayo. Mateo 24 verse 32 ndo patichatora idzo chedu chenguva ino. Mateo 24 verse 32. Ngativerengei pamwe chete. Dzidzai pamuonde mufananidzo wawo, kana davi rawo rava nyoro mashizha achitunga, munoziva kuti zhezha rave pedo. Saizvozvo nemiwo, kana moona izvozvo zvose, zivai kuti hwava pedo pamukova. Zvirokwazvo zvinoti kwamuri, rudzi urwu harungatongopfuuri kusvikira izvozvi zvose zvaitika. Denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu haangatongopfuuri. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo, hakuna unozviziva, kunyange vatumwa vokudenga, kunyange mwanakomana, asi Baba voga. Sapamazuva aNoa ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Nokuti sapamazuva iwayo mvura zhinji isati yasvika, vaidya nekunwa nekuwana nekuwaniswa, kusvikira zuva Noa rakapinda naro muareka, vasingazivi kusvikira mvura zhinji ikavabvisa vese. Ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana wemunhu. Ngatinamatei. Ishe tomutendai nekuda kwechiverengo chezuva ranhasi. Tinokumbira njere dzekududzira, mutitaridze makona ese anoda kuzikamwa, tione zvisina kumboonekwa nekududzira zvisina kududzirwa. Tivhenekerei Baba, munhu wenyu akwaniswe, kuti musure merusando vanhu vasainde nezita remunhu, asi vatore zita raJesu, nokuti ndiro rinoponesa. Muzita raJesu tanamata. Amen. Dzidza pamuonde. Dzidza pamuonde ndo musoro weshoko. Ndiri kutarisa, ndiri kuona pano Jesu paakanga achitaura nevadzidzi, vanotaurira vadzidzi pamusoro pemuti wemuonde. Vanobva vataura izvi nokuti vakanga vakatotarisana navo. Vadzidzi vachitouona, vanoti kuvadzidzi vavo, dzidzai pamuonde. Ndoda kuti muone mashoko akashandiswa. Dzidzai pamuonde, kwete kuti dzidzai muonde, but nyaya yamuri kuda kudzidza ndeyekudzoka nekuguma kwenyika. But kuti muihwisise, endai pamuonde. Kwanzi tinoonei mufananidzo wawo. Saka chatiri kutsvaka pamuonde, it is the parable of the fig tree. That I want you to underline that. In other words, hatisi kutarisa muonde chete, but tiri kutarisa the parable of the fig tree. Now, in other words, there's something chakaiswa mumuonde chine chekuita nezvidzidzo zvekudenga, because a parable is an earthly story with a heavenly meaning. Saka pamuonde pane chidzidzo, muonde uri panyika, istori yepanyika, but in a meaning yekudenga. Saka chatiri kutsvaka mumuonde is that story that teaches us of the kingdom of heaven. Pandotanga kunzwa nezvemuonde, ndinorangarira Genesis chapter 3 verse 7. And the eyes of them both were opened. Maso avo ese vari vaviri akazaruka. And they knew that they were naked. Vakaziva kuti vakanga vasina kusimira. And they sewed fig leaves together. Vakasonanidza mashizha emuonde and made themselves aprons. Vakabva vaita
maapron ekufuka. This is the story of Adam and Eve. Ndopatinonzwa zita remuonde. Imwe miti yese takazoenzwa leta, but muti wekutanga kudomiwa nezita muonde mubhaibheri. If I am not mistaken, munogona kutsvaga neni bhaibheri munda ndogona kurashika mauri, but muti wekutanga unodomiwa nezita mubhaibheri, it is the fig tree, but unotaurwa nezvemashizha awo. Even ipo pano kuna Genesis, kuna Mateo, tanzwa nezvemashizha emuti uyu. Zvinoreva kuti muonde wakaonekwa uchibatsira kuvhara kushama kwa Adamu naEvha. Muonde uchaonekwa pakupedzisira kwenyaya apo mutsa uchavhagwa. Muonde wakaonekwa muEden ukashandiswa senzira yekufuka kwa Adamu naEvha kuvhara chitema. Muonde uchaonekwa pakupedzisira kwenyaya semunongedzo wekuvhagwa kwechitema apo tsuri charira denga richivhugwa. Mukarangarira muonde zvawakaita, shoko raMwari rinotitaura even kuna Judges chapter 9. Tinonzwa pamusoro pemuonde. The Bible says pa verse 11, but the fig tree said unto them, should I forsake my sweetness and my good fruit and go to be promoted over the trees? It's a parable yakataurwa panguva iyi, pachitaurwa pamusoro pemadzimambo, kuti madzimambo aifananidzwa nemiti, kuti miti yakataurirana ikainda kumiti yakasiyana-siyana. Vakatanga vainda pamuzambiringa, vakati muzambiringa itawo mambo wedu semiti, but muzambiringa ukaramba. And then vakabva vainda kumuonde, vakatoda kuti uitewo mambo wedu. Kabva kwanzi ndinenge ndasiya nani kutapira kwemichero yangu, ndenda kusiya nani kuti ndiuye kuzoita mambo wenyu imimi semiti. Saka he is even denying to be promoted. We see the fig tree ichi exemplifywa as a person kuti ave mambo. Saka when the Bible says Dzidza pamuonde pamufananidzo wawo, unogona kureva pamusoro pemakurukota pevakuru. Dzidzai kuvakuru vanenge vari mukati menyika panguva idzodzo. Mukaona vakuru vanenge vakupfumvutira, vakuru vanenge vakuhwinya, moziva kuti zhezha rasvika. Ndoda kutaura nyaya imwe, ndoda kuti muone zvekutaurwa panapa. Pamuonde pane nyaya, because panotitaridza chimwe chinhu chinokosha pamuonde, ndechekuti fig tree haitangi kuita mashizha isati yaita vana. This is why if you check, Jesu unotuka muonde wakanga uri pazhira. Anotukireiko? Because wakanga une mashizha. Asi paakatsauka kwauri, ndokubva atsvaka maonde akashaiwa. Shoko roti nokuti yakanga isiri nguva yemaonde, ndobvunza ndoti, ko Jesu unotuka seiko muonde panguva isiri yekubereka? Why did he curse this fig tree when it was off season? Say akautuka. The reason is very clear. Muonde une tsika yekuti unotanga waita michero usati waita mashizha. Saka kana maona mashizha, it's given that the fruit is already there. Saka Jesu haasi kutuka muonde kuti waregere kubereka. Ari kutuka muonde kuti sei uchinyepa kuti wave nemuchero iwo usina muchero. Why is it that pabuda mashizha ipo pasina muchero? Saka dzidzai kumuonde varipo mukati mesangano, vari vatungamiriri vapfumvutira
vane mashizha but maonde pasina. Kana maona mashizha muziva kuti zhezha rasvika. In other words, dzidzai pamuonde. Pane nyaya pamuonde. If you check muonde unotaurwa naJames, James chapter 3 verse 12, the Bible says, can the fig tree, my brethren, bear olive berries, either a vine figs, as so can no fountain both yield salt water and fresh. Zvinoitika seiko kuti muonde ubereke mazambiringa edondo? How is it that muonde unobereka mazambiringa edondo? Makazvionepiko imi kuti makanopika makanokohwa mazambiringa pamumengo? Makazviona kupiko kuti makanoona mapopo pamuorenji? Zviri kufamba sei kuti patsime rimwe chete, Teresa, pafountain imwe chete tinogona kuwana mvura inovava nemvura yakachena, mvura yakanaka? Saka when the Bible speaks about a fig tree, I want to believe it's not just talking about just one element of the fig tree, but the parable of the fig tree. Kuti kana mona zvakuitika muziva kuti zhezha rasvika. When we see my leaves ari pavanhu vamwe ari ivo vasina zvibereko, muziva kuti zhezha rasvika. When we see miti yakupfumvutira, know very well that tava pedyo nekukohwa. Saka the Bible says, kana makuona izvo zvakuitika, dzidzai pamuonde. Why? Zviro kwazvo ndoti kwamuri, ndoda kuverenga panapa, mashizha achitunga munoziva kuti zhezha rava pedyo. Ndoda kuti muunderline vara iri, mashizha achitunga zvoreva kuti chiri pamuonde yezvino kutunga kwamashizha, to protect the fruit. In other words, inguva yekutunga kwemashizha kwemiti kuti itunge, and then kana ichitunga mashizha ari kuprotecta mafruits aripo kuti akure zvakanaka agokwanisa kuibva zvakanaka, kuti aunze chikafu mukati memafruits. Saka ndo pari kunemerwa panapa. Kana makuona izvo zvakuitika, moziva kuti zhizha rave pedyo. Mvunzo wandakaita apa ndewekuti ko ivo maonde, kana kuti muonde uri kutunga iro zhizha risati rasvika, watungisiwa nei? Because muonde uyu hausi kumirira kuti zhizha rivepo kuti ugotunga. Muunderline ipapa, muonde uri kutaura kuti zhizha rasvika kuitira imwe miti yakamirira zhizha. In other words, muonde hausi kumirira zhizha, muonde ibhera kune imwe miti kuti heiwe zhizha rakusvika kuti mukwanise kuzoitawo vana, isu vana takatoita. In other words, muonde uri kurehwa pano haurevi just the negative, but ndiro bhera rekutaridza kuti haisiri nguva yekuita maonde, but inguva yekuti vanhu vachikukohwa kuchiitika. Kuti mubate pfungwa iyi. In other words, muonde hausi kumirira zhezha, watokwaniswa, uri kutotunga nekuda kwezhezha rakapfuura. Kana chida kuti Jesu adzoke, hatimiriri kudzoka kwake kuti tigoita mashizha. Mashizha anofanira kuitika asati adzoka. Hatimiriri mafrutsu kuti ozoitika kana zhizha rauya. Zhizha rinofanira kuuya mafrutsu atovapo. This is why vaGalatia 5:22-23 itsanangura pamusoro pe the fruit of the Spirit. We don't wait for the coming of Christ kuti titunge mashizha. Hatimiriri kudzoka kwa Jesu kuti tive maKristu echokwadi. Hatimiriri kudzoka kwa Jesu kuti titange kuita rudo rwakanaka nekuita mwoyo murefu. Kuuya kwa Jesu kuzadzisa, kuuya kuzokohwa kuti zvaita
kana matarisa muonde wakutunga mashizha, moziva kuti zhizha rove pedyo. Zvoreva kuti vanhu vanoziva pamusoro pekudzoka kwaJesu, vanhu vane meso, vanoringa-ringa kumuonde. Muonde unomirira zvioneso zvenguva. Shoko raMwari rinotaura kuti muchaona zvioneso panyeredzi, muchaona zvioneso pamwedzi, muchaona zvioneso pazuva, muchava guhu rehondo. Nhasi uno kune hondo dziri kuitika pasi rese. Muchaona kuti dzimwe hondo dziri kuitika, hauzivi kuti chii chiri kuitika. Uchiona ndege dzichibhururuka pakanyika katoko-toko, vanhu vachibhombiwa, taundi yese ichiita zhenje remoto. Uchiona kuti panenge pane 40 miles dzengoro dzemoto dziri kuenda kunoparadza guta doko. As I speak right now, vari kuzama kumisa hondo yeUkraine neRussia kuti vakamakana papi, ndimo munoziva. But let me tell you something. Muonde wapfumvutira, zhizha rakusvika, hwamanda yakuda kurira. Kana uchinge usingaoni, kana uchinge usingatarisi kumuonde, haufi wakaziva pamusoro pezhizha, uchatadza kugadzirira. Usafungidzira kuti yava nguva yekuti tichirima endi yeti vamwe vakatodyara. Yava nguva munhu waMwari yekuti upepuke, utarise zvikuitika. Ndanga ndisingazvizivini, rekaziva musuno kuti vamwe vanhu vamunoona muchiti vakafuta, havana kufuta, but vari kutenga zvinhu zvinofutisa. Kwete kuti zvavanonwa, but zvavanopfeka voita sevanhu vakafuta. Zhizha rava padyo. Ndoda kukutaurirai, mukatarisa munhu wese iye zvino, kunyange papi, kana vachida kutamba, munoona kuti vanotamba vakafuratira vanhu, hapana noda kutamba vakatarisa vanhu. Zhizha rave pedyo. Mukaona maviolence ari kuitika, handise ndakambozviona izvozvo zviri kuitika pazuva ranhasi. Kunyange education ikakura sei, kune maorganization akawanda zvikuru sa anotaura pamusoro peabuse everywhere. Facebook, pangava paYouTube, maorganization ari kuisa maplacards every corner, but abuse dziri kuzara. Sekuwanda kunoita maprogram ndokuzara kunoita abuse. Zhizha rava pedyo. Kana usingaoni izvozvo, zvinoreva kuti wakafuratidzwa mwoyo. Yave nguva yekuti maKristu atarise. Dhanieri anotaura, kana makuona nyangadzi yakataurwa naDhanieri, yave panzvimbo tsvene, vanorava ngavacherechedze. Mosumudza meso yenyu motarisa kudenga. Why? Because ruponeso rwenyu rwasvika. Tarisai divorce rate zvairi kuita. I don't know kuti tingaiti divorce rate here, kana kuti totisu rate yatingataura nezvayo irate yemarriage than divorce, because chatova chishoma kuroora pane kurambana, because vanhu vari kuroorerana kurambana, vorambanirana kuroorana. Saka muchaona kuti vanhu vanochata nhasi paFacebook, but mangwana vanomira pasame page vachitaura kuti takasiyana. Unoshaya kuti zvaita sei kurambana kuita vanhu mazuva ano. Vanhu vanorambana vasati vadanana, kutaura pachena kuti vanhu vasina kumbopinda mumuchato, vari kuhani munhu vanorambana. Vanhu vanorambana abvisa mari, vanhu vanorambana vasati vamboita kana nemwana, vanhu vanorambana. Ndiri kutaura pamusoro pevanhu anenge arogwa pechipiri anorambwa futi nekuramba futi pachipiri ipapo. Tiri kutaura pamusoro pedivorce, tikataura pamusoro pecorruption, uori. I don't want to lie. Zhizha rave pedyo. Hamusi kuona here mashizha vanhu vaMwari? Hamusi kuona here mashizha kuti muonde watunga? Tarisei muone uori zvahwaita. Kana farisa mazuva ano gwaumbekwa ka, uori ndo gwaumbekwa, gwakazara, gwabhabhatidzwa uori. Chero chawada kufunga kuita haugoni kuchiwana feya. Unotoona kuti nevafundisi vapindirawo, because anenge achinamatira munhu ari kutaura ndinamatirewo, ndoda kuenda kuSouth Africa asi handina passport, ndoda kupfuura zvakanaka pabhodha. Otodzoka oti ndoda kukutendai, ndakapfuura nezvinhu zvangu zvese, hapana chakaonekwa, handina kudeclare. Uori hwapinda even pavanamati. Vanonamatira kuti corruption iitike zvakanaka, munhu abude apoye nepabhodha asina mapepa. Uori. Chii chimwe chatingataura? Ndiko kutunga kwemashizha. Shoko raMwari roti sapamazuva aNoa. What does that mean? Vanakawanda vanotaura negativity of the days of Noah. Yes, pama days aNoa, shoko raMwari rinoti vanhu vakanga vaora moyo, vakanga vakaipa,
pfungwa dzemunhu dzanga dzakangoipa continually. Mwari akatodemba kuti mweya wangu haungararami navanhu. But then if you check the term pamazuva aNoah, haingorevi for the days, the very days of Noah, but inotaura the days unto the time of Noah. Kubva pana Adam paakangopfeka mashizha emuonde kusvika pazuva raNoah, ndo anonzi mazuva aNoah, before the flood. Just look at what happened before the flood. Ndo pamuchamwisisa kuti chokwadi zhizha rasvika. But above all that, hainongorevi kuipa kwezvinhu pamazuva aNoah, but inorevawo zvakare kuti things will be as usual, business as usual. Hapana chakataridza kuti nhasi manheru mvura ichanaya. It was business as usual. Vanhu kana vainda kumusika kumbare, vaitengesa, vemushikashika vaita, polisi yaingomisa vanhu. Ndikati kutaura ndo panohlisa kuti sapamazuva aNoah vanhu vaingoroorana vachichata nezvakadaro, nekudla nekumwa nekurodzana. Ndo zvichaitika pamusi uchadzoka Jesu. Zvinorevei? Zvoreva kuti kana Jesu achidzoka samangwana kana kuti sanhasi, sekutaura kwandiri kuita nemi, zuva rabuda zvakanaka-naka, harina kubuda kumavira zuva. Zuva rinongobuda kwarinobuda nako. Zvoreva kuti vanhu vanotofuma vachiinda kumabasa kana vachiinda kubasa. Kana Jesu achidzoka manheru ezuva ranhasi, hapana chinombotaridza kuti achadzoka manheru anhasi. It is business as usual. Ndo panohlisa ipapo. Zvotoreva kuti unotofonera girlfriend kuseni Jesu achidzoka masikati, utorifonera. Business as usual. Vanoita recording sezvikuita vakomana vari pano, motorekodha kuseni. Isu manheru chifuma tave tichinovata tave kudenga. Business as usual. Vanochata vachichata, vanorambana vachirambana, vanogwa vachigwa, muchicheya meeting vanoba vachiba, uchitobhuka hotera izvozvi uri mundege uchiinda. Sekuinda kwauri kungoita hausi kunosvika because ndege haisi kunomhara. Paichada kumhara wamataicharira. Ndokuipa kwekudzoka kwaJesu. Why? It will be business as usual. Therefore, it shows that pane imwe mharidzo isingazoperi Jesu adzoka, pane gumwe rufu kusingazoperi Jesu adzoka, pane umwe muchato usingadeclarewe Jesu adzoka, pane umwe munhu asingazoperi kubhabhatidzwa Jesu adzoka. Paanonamata kuti nekutenda kwako muzita raJesu, nasi ndokubhabhatidza muzita raBaba neremwanakomana neremweya, paasati mweya asati ati nemweya mutsvene wamandainyorira ruoko rwakasimuka, umwe achanyikwa asati aburitswa wamandaicharira. Business as usual. In other words, gentlemen and ladies, we must be ready. Tofange takagadzirira. Why? Because the day of the Lord is upon us. Zuva remukuru rave pedyo. Ndechipi chioneso chaungataura chisati chaitika? Chingava chipi? Shoko raMwari rakataura kuna zvakazarukwa ichitsanangura about the end times. Chapter 6. Apo panovhukwa zvesimbiso. 7 seals. The Bible is clear. Ipapo pakavhura chisimbiso chechitanhatu. Denga rakabva sezvinoita bhuku richipetwa. And then pakazaruka, pakashama. The Bible records. Ndokubva paonekwa vanhu vachitiza. Pakatiza vapfumi, pakatiza varombo, pakatiza mageneral, pakatiza vadoko, pakatiza vakasungwa, pakatiza vakasununguka, pakatiza vachengeti vemari, pakatiza varombo. Vese vaitiza vachitaura, makomo tiwirei tirege kuona uyo anouya ari mwanakomana. But after that, pazvakaitika izvozvezvo, paitika zvimwe zviitiko zvese zvekudonha kwenyeredzi. 1833 ndo pakagumisira kuti achioneso chekupedzisira chakataurwa chekuti nyeredzi dzikadonha. Padzakadonha, then pakazoonekwa chiitiko chekuzaruka kwedenga. In other words, from 1833 kusvika padhei rino randiri 2022, denga harisati razaruka. Pachine mutsa unotyisa. Chii chakamisa kuzaruka kwedenga? Ivhangeri iyi yeushe inofanira kuparidzigwa marudzi ese nendimi dzese nevanhu vese ipapo kuguma kubva kwasvika.
In other words, kuguma kwakamisiwa nekuda kwemharidzo. Mharidzo ipi? Mharidzo good news. Good news dzipi dzekuti Jesus saves. Mharidzo of the kingdom. Which kingdom? The kingdom of God. Inozikama nei nokuti Jesu ndiye ishe weSabata. When the gospel of the kingdom, who is Jesus, the Lord of the Sabbath, kana chinge yaparidzwa yekudzosera vanhu kucreation week, kuti Mwari wakasika nemazuva matanhatu akazorora chinomwe, kana yaparidzwa kuguma kuchasvika, ndo zvinonzi zvisimbiso chaiswa pahuma dzevana vaMwari. Rega ndikutaurire, kana wanga wakarivara, zhizha rasvika, muonde watunga, gadzirira. Ishe tomutendai, zhizha rave pedyo, tinokumbira mutipe simba rekugadzirira, tirege kufutiwa nekudzoka kwenyu kwechipiri, but tiwanikwe takamira munzvimbo dzedu nekusatya. Muzita raJesu tanamata. Amen. Ndomutewera kwese ko Dzidza kumusimbira, ndotondera kundifira pamchinjiko weKalvari. Jesu wanditungamira, rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Ndofarira mtemo wake, ndoda anditungamire, rudo rwake rwakanaka, rwaereswa paKalvari. Jesu anditungamira, rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu anditungamira, rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu anditungamira, rwendo rwese nguva dzese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Ndiyafuna lowo ndilo wabangcwele basendulo, wabaqondise ezulwini, ebelesibi
Nkosi kunaye tulo tutele umsa wako asisipe ise uwe tutelu